ndinonzi Constance Makonitorlana ndiri mutauriri wekambani inoita nezvedonje inonzi Cottco, the cotton company of Zimbabwe. Segore rino ra 2023 tinonzwa kufara isusu seCottco kuburikidza nedonje ratakawana kubva kune varimi. Patiri panapo kubva pakatanga season yakavhurwa musi wa 22 May 2023 ndipo patakabva tatanga kutenga donje, and kusvika pari zvino tatenga donje rinosvika 68,767 metric tons. Matons aya atatenga edonje takuda kutosvika, tingangoti kana chitaura kuchirungu tinenge takutoti we are almost at 70,000 metric tons. Asi tinoda kutenda kuti season yedu yakupetwa kudaro tichikompea neseason yakapfuura takanga tiri pa 46,000 metric tons ndipo patakapedza nayo season ya 2022, but ya 2023 tatiendei pachinanho chiri pamberi patikunopedza ipapo takuda kunonanira ku 70,000 metric tons. Zvakadaro seCottco tabhadharawo varimi vedu 15.3 million United States dollars, iyo iri kuenda kuvarimi vachitambiriswa kuburikidza nekutipa kwavari kutita seed cotton yatiri kutenga kwavari. Zvakadaro tavapa zvekare Zimbabwean dollar RTGS kusvika ku 148 million dollars yatiri kuvapa, sezvo muchiziva kuti hurumende yakati varimi vedu vanofanira kunge vachiwana chikamu chimwe chiri cheUS dollar, chikamu chimwe chiri cheRTGS. Pachirongwa ichocho chekuti takutotarisa pane season iri kutevera, takatarisa season iri kuuya ya 2023 to 2024 takatoparura zvekare kugoverwa kwemafotereza. Titori nevarimi vedu vari kutogamuchira mafotereza tichitotaura izvozvi, and tatoone mametric tons anodarika 1,000 aenda kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Sekuziva kwamunoita tiri kunzvimbo dzakadai seMuzarabani, Gokwe, Chiredzi, Chinhoe, Mutoko, Mutare, tiriko kwakasiyana-siyana. Saka tinoda kutenda nevarimi vedu vari kuramba vachititsigira, zvakare tichitenda mutungamiriri wedu wenyika, nekuti chirongwa chatiri kufamba nacho chinonzi presidential input scheme. Patiri kupa varimi mishonga, patiri kupa varimi mainputs pachena. Saka tinoda kutenda naizvozvo.